pamberi pamama. Nepamberi pamama. Ndichataura sisi chawo chokwadi. Ndichataura sisi chawo chokwadi. Batsire. Ndoyemisa kutaura chokwadi pamberi pedare. Ndinoyemisa kutaura chokwadi pamberi pedare. Pamberi pamambo. Pamberi pamambo. Ndichataura sisi chawo chokwadi. Ndotaura sisi chawo chokwadi. Mara ndibatsire. Ndinoyemisa kutaura chokwadi pamberi pedare. Ndinoyemisa kutaura chokwadi pamberi pedare. Pamberi pamambo. Pamberi pamambo. Ndichataura sisi chawo chokwadi. Ndichataura sisi chawo chokwadi. Mara ndibatsire. Mara ndibatsire. Anonzi Zivanai Kamuzvipiti ndiwo. Ndini. Mwana wenyu ari kupi? Sumuka to. Uye ichi chako. Ambulance. Ichi chenyu. Mkwasha. Koyo uri chii? Unawakadzi wangani? Mukuru ndo? Uyo? Koyo wagarira? Mboye. Ndava kuda ndosofuka. Uda wacho akaendeswa kumaprofita. Iye akaenda kumaprofita? Vane nguva yakareba zvakadii varoorana vana? Vane mwana atove ne8 years nemumwe atove ne2 years. Saka zvese zvavanofanira kunge achiita mupama vafanira kunge vachikuzivisai? Zvavanenge vachiita mupamawo kuti vanenge vachindizivisa. Vafanira kusumirai chese chavanenge vachiita. Vada kurara mubedroom kusumai. Aiwa. Vada kuenda mumagirosa unotenga chingwa kusumai. Aiwa. Vada kuenda mumaprofita okusumai. Aiwa. Vafanira kusumai. Zvino mhosva iri pano ndeyekuti amai vari kupomera mukwasha kuti vakaenda nemwana uzhu mukadzi wake uyu kumaprofita zvisina mvumo yaamai. Tonyaya iri pano. Saka una ndabvunza mubvunze ndabvunza. Makakwira dare ndamai. Mukatsanangurira mai kuti mhosva yamakakwirira kudare. Musare ichangamira nemakurukota ese. Ndofunga kuti mukwasha wangu wakauya musi wa5 January kumba. Semunhu anouya achiona mhuri yake nokuti mwana wangu ndatove negore ndinaye kumba. Saka mukwasha wangu asvika kumba akasvika kuma25. Asvika kuma25 ndofunga kuti tese tanga tiripo nevakomana vangu vese vanga varipo. Vatamhoresana. Vatapedza kumhoresana paibva ndati amai Tino vaenda kugarden ndichireva mwana wangu. Ndokwavaenda vakatora chimwana chavo chidiki chikomana chine 2 years. Vanga vane dudu bike. Ndokuenda kuteera kumagarden. 2 minutes vanga vatodzoka. Vadzoka mwana wangu uyu ndakasvika achitaura kuti mama ndanzi ndiri kudiwa kumba kwababa Kwengwe naatete mai Sharon nechikomana changu ichi Christopher. Nobva ndati alright enda ndikati ako ndingamurambidze sei iye tine vana vekumba kwavo tinavo muno mukati momusha uno. Vakabva vasumuka shuwa vari tu kubva vaenda nechikomana chimwana chake nedhudu bheke yake kubva vasvika ndofunga kuti nguva dzakasvika 7 8 9 10 ko mwana uyu paaendera haasati adzoka bva ndatarisa foni bva ndakutodzonadza kutoenda kuma11 bva ndangoti batiwe nekahope mbichani ndakaona bva asvika ane mwana wakabereka musana panga ngatonaye nomvura akatoperekedzewa nemurume wacho. Bva asvika paibva arasa mwana pamubhedha. Vati mama pane chikafu here? Ndikati chikafu chiripo. Ndikati asamudining. Vakatasa chikafu chiye vakadya chikafu chiye nemurume wacho. Vadya chikafu nemurume ubva adzokera. Iye kubva apinda mubedroom ndinorara naye. Bva tarara hapana chandakamubvunza semunhu anga ndine hope. Makuseni yechipiri ndipo paakamuka. Mama kwanga ndadaidziwa hakuziko
kwababa akwengwe kunga ndanzi ndiye natete pamwe chete nemwana. Ona ired audio ndipo paipa akandipa audio ye ndikati ko kongo kuendesewa ndokwatezva rako here akwengwe kongo chinzi rukudiwa naatete vako pamwe chete nemwana. Inobva ndagara pa ndikati aiwa mwanangu hapana chakaipa. Mangwana chitatu ndichamuka kuenda kwa chishashi vangu. Shuwa ndakamuka chiri chitatu bva ndamuka bva ndaenda kwa shasha wangu ari kumunda ndikatanga nekwa dombo bva ndamuratidza audio iye bva ndaenda kwa chishasha wangu ari mumunda akwengwe. Ndasvika mumunda mweshe wakabereka spray vanga vaifirita vaburisa spray yavo vaisa pasi spray iye bva vagara bva tagara pachimoti ndikati shashi ndaya neaudio. Shashi vai vachinzva audio yakataura kuti shashi hapana kana zvandiri kudii zvandiri kuziva ko kaizodaidzira amaitino kuti ngavauye uku kwaivadaidzire chii asi akauya here kumba uku baba Tino vauya kumba uku vakataura kuti baba ini ndakuda mudzimai wangu. Ndikati enda kupi? Enda kwa Dombo. Anogara kupi? Akati aiwa anogara pano paita sei paigara pekutanga. Shuwa akaenda kwa Dombo vaenda kwa Dombo bva vauya kumba ina ndiri kumunda kubva ndashedzewa ndiri kumunda kuye kubva ndauya kubva ndagara zvikana Dombo mukwasha ati ndakuda mhuri yangu. Ndikati aiwa hapana chakaipa inini hapana chandinokwanisa kutaura Dombo asi zvinenge zvataura baba ndizvo zvandinodii ndozvandinoita. Imi mufonera baba wacho kupi? Kukaro. Izvi zvazobva papi? Ndikati ameno ndafunga kuti mambo yende achazopedzisa muri dzitaura. Patsananguro yenyu yamaita ndakateerera mukadzi nemurume vakaseparate. Vakarambana. Vakaseparata nenyaya yekunzi muroyi. Panori ndo pakabva nyaya yekuti mimi vanofanira kuti vakuudzei kana achida kuenda neuyu kwaanenge achida kuenda anofanira kusumai. Aifanira kunditaurira kuti wanzwisa here mhosva yaufumi. Mhosva iri kundibata ndeyekuti ndakasvika ndakatora madzimai yangu kushuwa ndisina kuvasimbisa. Anga achiri mudzimai wako here kana wamboseparata naye? Mudzimai wangu hatina kurambana. Hamuna kurambana? Singazive iye kana kuri kuti akaudza amai vake ndisipo kuti murume ndakaita ndokwawaita sei? Ndakaenda shuwa kumba kwa mama sezvo vakutaura ndakasvika ndaona mudzimai yangu asipo. Muchemberi vanhu vakatododza kati maitino vari kugadheni. Alright. Ndaenda ndotora mwana wangu chikomana chidiki ndaenda kugadheni ndasvika ndaona maitino. Ndati maitino tete wako pai makataurana kuti muda kuzoti muzokurukura kuti uwane kuti kudzoka kumba vakuda kudzokera kubasa. Vati varida kukurukura nini. Zvanzi namaitino kupi ndakati kumba pana Mutare. Sana maitino alright handei kumba tasvika kumba shuwa maitino akavagadzirira tatapinda muroti. Tasvika pakurosi ndo ndati maitino ndwanga nchikuudza kuti tukaenda kana Mutare kwa kusindi kana Mutare tukaenda tete vari uku. Sana maitino uku anditesi andiende. Ndakati ndoko vari ivo vari kuti kwana baba uku kuti notaura nyaya dzacho azvitesi azviiti. Maitino akabva aramba pasara paroti. Ndakati alright rege ndinovatora tinotaurana kwa baba kwacho. Ndichinosvika kwesisa akabva maitino chikumuremera kuti asvike panapa chii pari ndo paakata paakabva. Ko paari kudzoka pacho achagara kupa asi ndo paachangogara. Ndadzoka futi kuna maitino ndakati maitino nyudza tete wako kuti tinotaura ukazviti panapa ndoko uchangodzoka ndatitaure nyaya yacho hapana nyaya yakamboiva. Maitino akamboramba daisobva azobvuma vati titsvage witness wekuti anga achiteererawo nyaya yekusaidi kwangu. Ndikati unogona kutora amainero mukadzi wachimunda. Shuwa rakatuma mwana mhanya panoshedza amainero bva vauri. Ndovatsanangurira nasisi amainero wacho ndakaona ndinongowati ndisisi. Ndovatsanangurira nasisi ndakati nawe iri kunetsa panapa varora venyu havane mashoko avanokandirana pamafoni pavo. Saka ndati musiye maita semagadzisa nyaya yesezvo mati mavura kuenda. Vanzi nasisi alright. Vatatanga kutaura nawe maitino ndo ndamuta iwo kana kuri kudzi uda kurekodha unongogona kuita sei.
kubatidza foni yako rekota sisi vachirekodha warawachi kuti tatataura nhau dzedu svika dzapera. Saka mistake yakaitika ndeyekuti panga pane muprofita wanga ndatora kuna uyo anonzi Ferasi aifana kuya pauyu pakangwisha. Saka sisi vakabva vati uyu munhu paari kuenda ndauye panapa nditisi handibatsiro ozodarikira zvake kuita kuenda. Saka Ferasi uyu anga aripo wachiteererawo naye. Saka maitinopo wakaona Ferasi uyu achibuda vakabva vati patino mandishedzera muprofita dai mandiudza kuti ndozvamandishedzera zvamuprofita ini ngadai ndaita ndadzokera. Ndakati aiwa iwowo kana wakanzi kana kuchiona ndakushedzera muprofita uyu kana akutaura nezvako iwo unongosimuka ndoti hazvisi ndizvo ndakushedzera indakushedzera kuti utaure natete wako. Maitino yakabva nzwisisa tatataura nawo yapera muprofita uyu ndopakati imi mamai kwengwe muri kuti inini ndayazokuprofita ini hana kuyazokuprofita ini kana chikuprofita ndokuprofita dambudziko renyu risinei nerichi nenhau dzenyu dziri panapa idzi. Mvura yanga yakuda kunaenda ndati maiti inoita tiende ndinokusiya ndizowana kusiya. Chingosvika patownship mvura yakabva yatanga kunaya dzanza kumapasi 6 mvura yakanaya kusvika kumapasi 8 patazosimuka pai mwana ndandasvika shondo ndawasiya kumba watondipasadza profita akaprofita iri zvamaitino kana kuti angangori muprofita haana chaakaprofita panhau dzedu isusu dzataitaura. Muprofita akatozotaura namaitino tapedza vari vega atanga takangogara tiri padhuze chakataurwa nomuprofita zvisina kukufadzai. Inini takashupana nemurume uyu zvokumashure ataura asi pandakasvika pamba muprofita uyu hana yangu aingorova. Muprofita anga akavigwa muprofita umbovi tese ndibva vatanga kutaura nhau yavo tapakati penhau ndibva vakabuda muprofita mumba asi tete vakataura muromo wokuti muprofita pane muprofita watashedza kuti akuti sei akubatsirei panhau idzi. Muprofita akatotaura pamusoro pangu akati ini mamai ndimukukonzesa uyu mukadzi uyu mudiki uyu aita sei arware ndimukumuroya. Muprofita audio nditori nayo muprofita akataura zvakawanda zvimwe zviri zvimuaudio kuti mwenini wako akuti varware ndindi kukonzeresa. iwe unoziva mushonga upi? ina ndana mushonga ndoziva ukuwarwarisa sei? handiziva iwo ndo vari kufamba vachindibata kumuprofita iwo. maraundi munoita sei pakuchinjana dzimba? Takasiyana kudhara ini ndiri kumba kwedu pana amai takasiyana 2024 asi vantu vachiuya vanongouyawo vachiona mhuri vachidzokera iwo havachakubata? hapana. Saka iwo kwawakatora mukadzi wakamutora nechinangwa chei? Chinangwa chei chawakatorera mukadzi uchienda naye chinga chichi? upi uyu chinangwa chandakamutora ndechekuti kubva kwaakaita kumba kuti azoenda kwavo panga pane kakunetsana futi panga pane kakunetsana. Saka ndakuda kuti mukadzi uyu adzoke ava vanenge kakukwesherana futi kavaiitawo kuti pafoni ndopandakati nhau idzi takadzigadzirisa pamwe paanodzoka uyu pamwe mutauro inoita se inopera. Wakambomusiya handisiri ndini ndakamusiya takanetsana mukadzi wangu obva aenda kumba kwavo obva azongodzoka achiti ndauya kuzotora zvinhu zvangu ndambononozorora. Nyaya yainetsa vaitongokwesherana futi namainini wake. Iyi nyaya yekurwara kwaita uroyi. Saka iwo hausi kuona here kuti zviri kulinga kuti wewe wazotora uyu uchida kuti mugadzisane nyaya dzenyu pazoita muprofita azouya hausi kuona kuti zviri kulinga here kuti zvinoita seunge iwonga watsvagira uyu muprofita? Ndopaipa ndataura kuti zvakuita kunge uyu muprofita nandamushedzera uyu but asi ndizvo zvanga ndamushedzera. Saka pari nhasi uchagona kuiramba sei? Uchaibuda sei nyaya yekuti watsvagira uyu? Because muprofita anga aripo uyu wakambomuendesera nyaya yekuti pari kushandisira mushonga. Uyu handina kubva ndambomuendesa. Apa mukadzi wako ari kupi? Ari pana Muchembere kwakumba kwavo. Ane makore mangani ari kwaMuchembere kumba kwavo? Ane gore tongoti gore neti mamanzi mushanda. Pabonde muri kusangana here? Ndane nguva ndiwazviona manje zvakureva kuti pane separation uzwa. Saka amai vanogona kuva vari right pakunyoresa kwavo pavaita kuti wakatora mwana wavo usina mvumo. Asi
sika unonzwisisa here kuti iwo kana muno mudare munonge uchipupura kuti uyu mudzimai wako uchitaura kuti pabonde hausi kusangana naye unenge uchitoita sexual abuse sera kuti unenge uchitomushungurudza kana uchitenda kuti mukadzi wako unomudare. iye anogona kupupurawo zvaanozivawo zviri kuita kuti tisaite se tisasangana. pane siki aiwa vanhu saka chakakutarisaiwo kuti umirire amai kuti amai vari kuchengeta mudzimai sezvosiriwo naye pamba vatange vauya wozovaudzawo kuti amai ndikumbirawo mwana wenyu ndimboenda naye semunhu kugara naye chida ichi. Ipapo ndakangoti sezvo muchembere kuti ndivaudze kuti nhau dzatoda nonogadzirisa dzakamira dzakadai so dzikunetsana kwavaita ndaitoziva kuti muchembere hapana here ana tete kana ana sekuru anagona kukubatsirai panyaya iyo. ana sekuru vake vari padeko tete vake vacho varipo menoka kusawirana. asi kuona wako pane zvakagadzirika pamukaendepo patakaenda kumba pamukaenda kunogadzisa zvinhu izvi pakazobuda muprofita umbauyu anga asingazikani ava hapana chakagadzirisa zvikuratidza kuti muprofita haana kutanga kubuda muchitanga kupinda akazobuda pakati. muprofita akatozongobuda achigara panze ndoti vanhu takawanda mumba tandisingakwana. ndiri kunzwa panenge pari kunzi audio iripo ko tikaita go through audio tikazonzwa muprofita achitaura nezveava munorinzwa audio racho vabvunza kuti ko tikazonzwa muprofita achitaura kuti ava ndavari kukonzeresa unozoti kudii nazvo. ini ndenge ndine mhosva ende muprofita akazopinda sei mudare remusha wako rekunetsana kwako nemukadzi wako iye aifanira kuenda kwakambira iye aifanirwa kuenda kunoita chiprofita chake akapinda sei. muprofita paakazotanga kutaura neava akataurira pakuti ava vanga vati pavakataura kuti baba tino mandishedzera muprofita ndakati aiwa na kushedzera muprofita tapedza nhau dzedu muprofita ndopaakazoti mai kwengwe ndanzwa muchinditi mashedzero muprofita ina hana kuinga nhau dzenyu ende hana kuyazoprofita imimi asi kana kwamakuda kuti ndikuprofita ndokuprofita zvenyu zvisinei nezvekuti ipapo pacho paakatanga kunyengerekana aiwa ava vakatoramba kuzokunyengereka asi vakazoprofitwa kuti azoprofita ava profita kuziziva ari kuziziva maaudio anga akatobatidza mafoni ese foni yevava nefoni chikonzero neakazova profita ivo vanga vasina kuinga izvo zvavo. ipapo manje zvinhu zvaakuda kuti iye ange achizvipindurira tingaitsikane sei kuti iwewe nemuprofita mamusina link yekuti aprofite uyezve tete hanzadzi yako yakataura kumuroora kuti muruziva here kuti panapa pane muprofita aripo kuti akubetserei kugasa nhau dzenyu kana kuri kuti pamwe andivako panza but zvimwe zvacho togona kubatsirwa neaudio tete sisi wake iyo vauya panapa avapo audio racho audio iri mupo tipei ivhure mudzimai wako kubva panguva yawaigara neuyu achirwara pari zvino ari kuita sei achiri kurwara here kana kuti aright pari zvino zviaright ainyanya kubreed ndokwainya ainyanya kubreed zvinori zvaipa kuti mufunge kuti ndeuyu ari kukonzeresa izvozvo zvangu ndaitongozvionawo zvangu une vana vangari nemukadzi wako wechipiri atina neya unobleeda nguva dzipi dzekuenda kumwedzi kwako here kana kuti woenda kumuti wavakadzi kungorara murume wako wakutoenda asi apa zvitarari waane pamuviri ndiye kutanga here kurorai murume asiri zvakazomira maita se marapa zvangomira zve ndaitosapa ndichirapiwa saka iwopo wakada uyo chiti wakazomirira pana iye bosi panogona kuita umwe ari kunzi aneshaisani kuti
aifanira kunge akauya pakauya ndakambopoya zvangu but zvanga zvinzi kana ari kukwadza ipapo pandakapoya zvokurwara vanga vatopora. hazvitangireka ipapo zvinotangira musiwoyo iyeyu wacho mukuru wacho atoenda kumba kwavo ndaitosangana naye futi ndichitoda kuti nditoona kuti dambudziko raibva papo ndichisangana naye uyu ndichizodzoka kumba kubva ipapo hapana changaupi nemukuru wambobvunzwa pano kuti muri kuita bonde mesere kwachaiva aiwa uyu ndiye aramba ati aiwa hausiriwe here wati ndane hausiriwe mapanzisisa here ava ndo vatanga kubvunziwa kuti muri kuita bonde vakati kwete iwo ukabvunzwa ukati tane mukuru atichida kudaira wakazoenda kune ava ukaenda kune avavo zvinhu zvanga zvanoma zvinhu zvanga zvaraiti kupa wakambopoya kuenda kunze saka makabatsirwa zvanga nani muprofita wapakabatsirai kuti zvidzikapo izvo zvokuganuka kugeza kwaita mataifamba macho makasiyana siyana ndinozonyatsokuona kuti akanyatsokubatsira chaende uno profita arisunze pakataura
mashure pa 12 Ai, ira listen to makamaka kuti 12 chii kuti totopedza nguva tiri pana amuna shamwari ere munotamba naye munowirana naye nokutamena zvichendisa kuna mirai makaramba amuna ndizvakwemba wakaramba amuna mirai so imamai amuna ere shamwari dzinowisa manzi dzichibvisa kuna ava dzichiusa kwamuri imimi eri yako chero nyingwe zvakanzi haisekueri yako but chero ichiganana kuchichiyokuichingotora mashoko anenge ataurwa masoko ouya nawo kwauri ataura ienda nawo imimi rambai futi ina hangu ine pashawara handina une chiri ine shamwara ndowirirana nawo batinoda mirai kwete murwadzi ayo kokoibvai sandipindire pamberi ine shamwara handina hamuna shamwara good nanzo muna nanzi maivhai ichiche maivhai ngamutini mira ndianoi mundati ndianoi ichiche ichiche nyina maivhai ichiche ndikati ava amava mashoko aogana kuti manzi avo avaitaura muvanhu vechikuru akasakisa kuti vanhu vechikuru vabate mvimbi kuti nhasuno vavane kusheka kuti vasurira kusiya pamusoro pemunhu kuti nasuno ndivipira kunyange zvikazvi zvadii pamusoro pemunhu hapana chinobuda chinovamba nyangwe vakasangana nasuno ukadzasangana uyu murume uyu ukadzi pane vane dambudziko rinoitika zvisiri zvekuti uyuyu akaguma asi ari kutaura matambudziko ake kuvanhu
anonzi ani muprofita Anonzi Feras. dambudziko rikamira pamusoro penyamanero pare nyimimi musangana nedambudziko pamusoro pemurumunyu nhasi pane zvaitika kusanganisa dambudziko pamusoro pemurumunyu munoti zviri kubva ndoziva zviriko nokuti uchikubva une murumweka azvitora kuhura kana kusahura dambudziko rinongochinohuriwa ndinochiziva kuti chinohuriwa chihwere chinohuriwa chinooneka chinooneka kwachechivanhu chechivanhu nandichiziva chinenge chakabva kupi imingayo tiudzei kwachakabva imiminga taurai zviri pachena kuti muprofita akapumha ava kuti ndo vari kukonzeresa saka ndisenderewo pafoni pangu zviri pachena kuti muprofita Anonzi Feras kunyambira Feras Blair. ari kwasabhukana kawangu mune phone number yake Feras wacho. Teo anopinda chechipi muprofita Jeremiah 7 ane mapepa here kuprofita ane mapepa sekretary Namba dzacho ndadzo 078 33 99 428. ndanzangana mapepa bhuti ndanza chichallenja ticheri mukaenda kwamambo aiwa tichazviona tozviona tozvimiririra kurati ngazvimirire isu chatisingadi munhu anopesanisa vanhu mumhuri kana vanhu vachigarisana saka tichamuda nenyu muprofita wenyu motisiro audio mupiwe audio ndikuidai pamusoro imambo yakaprofitwa ndimbotaura muprofita uyu ndafunga kuti hamuna kuzvinzwa zvimwe zvaitaura muprofita akati mwana wangu ane nyora dzinobva kugotsi dzichisvika ndzakaita laini kusvika kumagaro akati imimi mukafamba namai venyu kana mukaenda kupi nekupi hamubatiwe zvirimo saka ndisire ndozo muprofita akati inini ndini muprofita muno machundu muno ndinofamba nebhandi kana mambo chaiwo vanondiziva ndinotomboenda mambo chitombovashandira ane nhamba dzamambo apa ndiani iye ndobva ati chii aitotaurira mwana wangu iye ane nhamba dzamambo hanzi ane nhamba dzamambo hanzi vese maprofita ari muno muvese anoshandisa musoro wegora mambo henzi chunduka hanzi mimi aiwa andaenda kundo kwahenzi kwahenzi mambo muri kunyeperwa kuti tizoya panapa kake chitatu ndofunga takambogara pari pamba pakwengwe kwachishashe wangu tikamboda kuonesana mukosha wangu yanga aripo taonesana mukosha wangu akabudisa mashoko ekuti kwamuri kufamba imimi kwatiri kufamba inini ndikukubatai nemwana wenyu shuwa mushonga muri kutsvaga mushonga yamuri kutsvaga kune vanhu vari kuya vachitotita sei vachitotitaurira ndakabvunza kuti ndanani mazita evanhu akaita sei akabuda kwakabuda mango
kukabuda memori ndofunga ndakazoikwidza nyaya kwasabhu kwangu muchidza vatakwira futi nyaya bvatarege tiitaure ndakazonzwa zvichinzi mupa mwana wangu makabatiwa mushonga hanzi nduri yengwena ndiye muprofita wacho yeye felasi wacho yeye namuponya muponya chakazosanduka kwakumberi akati aiwa amai ava avaroya vanotoriwo nezvavo zvinotovadiwo zvekumushokawo zvidikidikiwo zvinotovanetsa asi mwana wavo ndiani mushonga mumba ndofunga ndakabvunza pamberi pedare pasabhuku ndikati katendedi panyaya yanhasi mati mwana wenyu shuwa tazviona akaendeswa zvisina mvumo mamuchidei changa ndichida inini nachida mombe aunomborora here ndakabvisawo chidiki apa muda mombe pamhosva iyi mhosva yekundipumha huro iyoyi nemaprofita nekutora mwana wangu zvisina mvumo dai vakandiudza mama tiri kuenda kwakati kodai mwana wangu akatemwa nedemo apo vanga vakamuunganira sei mati muda mombe ndakanga ndaona kuti mwana wangu vakatora zvisina mvumo kodai vakatora zvine mvumo zvakataura zvezvozvo maita sei maita hapana mombe taizotiwo kana dai vakaenda naye ikoko taizodi zvedu taizofamba tonzwa manje vakangotora mwana kungotora kuenda naye kusvika pachiita ipapo vese vaingomukutsirana kodai vakamuponda apa atove negore asimo mukati memusha wavo vapumwa uroi vada mombe dai akatorwa zvine mvumo vapumwa uroi vasingachaje mombe ayo mwana wangu iwo wambobvunzwa pano kuti muprofita tikanzwa achiprofita mai avo unoti kudina zvawapindura kuti ndapindura kuti saka pari zvine zvinoti muprofita akaprofita dauti ungodzokera pekuti ndine mhosva ndopanoda kuti udzokera wozi muprofita ndewako iwewe nevanhu vako wonga watsvagira asi akazoprofita amai ava kurevera kuti iwo wonga watsvagira amai ava muprofita kuti nguva yavanouya muprofita wako wozobuda wozovaprofita achitaura zvataurwa kuti unonga waziva kuti muprofita achataura kuti kudii ndikosangana achidati paipapo muprofita kuti akaprofita amai ava aifananga atsanangurira ega kuti iwo ukashedziwa nakwengoti muprofita tikutenderana here kuti iwo une mhosva yekuunza amai ava pamba pawaunza muprofita kuti azoprofita tikutenderana here saka unoti kudii mhosva yako mhosva inenge yakutoripiwa unokwanisa kuripe chii pamhosva yako amai vatoda mombe unokwanisa kuripe ndokwanisa kuzowana mbudzi ngani ndokwanisa kutsvaga kana 2 amai mukutendera nazvo here zvekureruswa nomukwasho wenyu zvika mbudzi 2 zvanzi munotenderana nazvo here mukwasha ari kuti anokwanisa kuwana mbudzi 2 nokutika mambo ndikada kuti inini mukwasha wangu ataure kuti ndewana mbudzi 2 achangoramba chete achingoita sei achingozviita agara chete vanongozviita saka ndikamuitira pahombe achazoziva futi tazviitiwa munogara kupi kugara kwakabidza kwasabhukani muchidza mombe yenyu kana takukupai tokupai tauya kuzokuchenesai hatiri kuuya nemunhu ari kuuya kwachanetsa uko topatuya nepenyu tokudarika nepo hapana zvinhu zviripo takuchenesai mopuwa mombe yenyu azvibata iwo mukwasha kugadzirira zvinhu zviviri kubhadhara mombe nokubhadhara
kubhadhara mbudzi asi taakushedza munhu anobetsera mhuri yenyu, achibetsera zvekare jambwa ramaisa pana amai avo. Ndozvinhu zviviri zvandichakubatsirai nazvo. Vazinzi Sambwe, munoenda kuchechi? Ndoenda. Munoenda kuchechi? Dzivara chechi. Dzivara vachechi. Havamboona nyora idzi dzakaita rai? Sakambozibata ndinotobvofambawo mumaprofita akasiyana siyana but asakambozibata. Ndakarutangototi ndirione muprofita iyi. Munenge chifamba mutsvaga zvenyora here? Aiwa ndino zvangu kwezvenyora asi nokusvika ungoprofita kuti vamai mune nyora dzobatiwa. Ini nyora dzekira sana bvitsvagawo. Zvakanaka. Saka ndokupai date. Ndipei mafoni namba. Amai? 077 191 9791. Ndimani? Maiwoyo. Woyo. Kana kuti zivaneka mujipiti. Ndiri padhuze nasabhuku yangu, kana ikaramba mukangobata sabhuku ndatobatika. Sabhuku muchidzi. Yako kwengwe. Kwengwe yako ichi? 0784 2966. Anga akasimudza ruoko ye wazoita 2966 18. wazoenda na clerk of court. Marikano. Zvakanaka. Saka taakuya topesa nyaya yedu tiri paground. Ndo zvinhu zvidiki zvandingangokuvimbisei. Ngomirira kutanga kwaFebruary ikoko. Any date. Pakati paFebruary kutanga newechipiri. Handifoja mune makuendesa. Vacharipiwa vanhu. Zvakanaka, sumukai.